Una ndiwe tendai mandivei kwanonzi kabvura ari kubi hapo ndiani wako tendeka ndiani wako kabvura mkwasha wako changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudyisa zvirimwa zvangu zvinosanganisira chibage nepapurika zvakaita kuti ndirasikirwe ne2 tons pakukohwa pangu uye 540 kg dzepapurika. Yani mbowo dzako chitupa nemari dare ari kudaro ndimusekiwa muna atsaka kuna tendai mandivheni taura tingu watumwa wakamisa museke muna taura wakagara pasi muna Sorry, Dare Ra Makon. Remambo. Good. I'm sorry, Mambo Makon. Last May, vakavhura vakatora munda wedu wese vachibva vaisa waya mine chibage nemhiripiri. Hatina zvatakataura kana kupindura namashoko etakataudzana. Vachibva vavharira chibage chedu nemhiripiri. Then takazosunura waya yanga yakazvirinidza. Tasunura waya vakavhura vakazviona ndisu tavhura waya vachibva enda kumhangara kumapurisa tatariopurisa chibage chitati chachiri mumunda. Vakavhura vachienda kumapurisa vachibva taura mapurisa kuti munhu wadambura waya yangu. Mapurisa achibva afona pahidhi hatisa kudambura waya asi kuti tasunungura kuti titore chibage. Mapurisa akati iko zvine zviri bhizi muri bhizi atoita sei zvanzaiwa kana iri nhau yekuti imi mutora chibage mutora chibage musiya masunga sizvipakatoka asi munda ndewani ndewe zvanzaiwa munoziva kuti kune matari endai kumatari kati haisi mhosva. Then takagara kusvika muna December hatina chitakataura navo kana kuenda matari tinombenda matari. Then December vakavhura vachibva wauya vachibva vasvika zvikanzi varume wakaisa waya wakashaisha kuisa waya yangu inini ndofanira kuti ndisvike muchipere. Tine chipere chedu chekupedzisa chechi3. Chipere ichocho icho chitori mulodi rangu uyezve mugodhi wenyu makatochera uri mulodi rangu. Kati unoona akavhura ka mukatitorera saka muda kuti isu tisarone pakaita sei. Zvikanzi aiwa izvi hazvina kana nebasa izvi hazvinei nini ngozi munda ndewani ndewangu. Ndakati asakavhura imi munoziva kuti mune mwoyo wakashata mune tsinyi dzekuti kana ani hadzigamuchiri. Ndofunga muri munhu uri violent but makaita rombo rakanaka kuti isu hatisiri violent tiri vanhu vanoda kugara nevamwe zvakadini zvakanaka. Makatora munda mukadyisa chibage mukadyisa mhiripiri hatina zvatakataura. Nhasi tono mauya makuti chipere ndechenyu mugodhi makuti moti kwedu kupusa here kuti munongotitorera zvinhu izvi takangonyarara. Zvikanzi aiwa haisi kana kupesha ndarokeko chibage chedu chemakadyisa nemhiripiri. Zvikanzi saka ndoti ng'ombe dzangu nditsiyai chekudya pamusaka pechibage chenyu. Asi ng'ombe dzakadya chibage chachakasvika hakusi kuti chibage chakapiswa nezuva kana kuti chakadii chibage chedu chakaibva saka muri kuti kudii. Zvikanzi zvemakutaura izvoka handina zvenini wangu munda ndakabwa nelenzi. Tikati hatisi kutaura nhau dzipi idzodzo isu wedu munda ndakabwa ndichangamire ndinongo Makon. Zvikanzi isu velenzi vakatitorai ndikati saka vanongotitorai pesere muchingouya muchiextenda handisi kuona zviri kubuda apa. Zvikanzi ndozvitoripo. Ndikati aiwa tanzwa asi zvemutaura zvoti tinoda kuextenda waya chimirai. Vakomana venyu mutaura kuda kuextenda waya vakauya tichatemana nematemo. Ngatichimire nhau iende kumatare ematare wopedze nhau tochizotangira ipapo. Saka ndo nhau yedu yatakaudza zvekutaura pane zvautaure taurisa mandivhei simudzaizikanwa pane zviro vane murume uyu pane sezvataura hapana chandikubvunira nazvo. Tichitanga paari kuti pakaiswa waya muna February last year takaenda base of plains kusuzwa mapegi tikomurira mapegi emunda wedu handizi tikaenda kekutanga wakatiradza mapegi
tikaenda pamba pavo wakafonerwa ndiye muridzo ipapo akafonera kunzi tikumbura rumwe kulenzi ninyaya yenyu yemunda wenyu nekuti asvika pamunda manzi amhuko imouya tokuradza ichi mapeki havana kuenda havana kuuya ndikadzokera futi kulenzi ini pachavo wakazouya here kutinzwa nani tikazi havana kuenda ngatichiendei nemepu tinyatsokusiya takuradza kuti itai so nekuti paya takaenda tishandisa maphysical features vatadzokera futi nemepu navanhu velenzi obva wasvika bhonda renyu riri kusvika nepapa paari kuti mugodhi nekuti zvechuwa zvechokwadi nelenzi ndovakatotaura katatu aiwa chisiyai mugodhi wavo uriko kuti ungotiite straight inokudogo newelenzi vachipega munda iwo chitiratidzei wapedza ndopeta kana vanhu vatosimba chibage vanhu vasimba chibage isei ndikati ano chisei titsvage wamupostori ndokunga pamba pavo ndakasvika ini kanenge kairi kana katatu ndikuda nhamba dzomunhu paanouya weekend ngaandifonere titaure sevanhu maybe pane paasi kunzwisisa kana asina kukwanisa kuenda kulenzi ngaatsvage inini nekundiona nezvepano titaure nezvenyaya iyi havana kuuya kusingati kuma chidhonzai waya handiti chai madhonza waya because kunokuwe kulenzi kuti takapedza nini akakuradza mukano yani yenyu madhonza waya handiti iye wacho ngawanditsvage nekuti vanotopinda nemunda kuenda munda mavo havana imwenzi yavanoshandisa havana kutsvaga kusvika musi ndakati warerwa ndizozva waya yadambura unotinwa nemavhidhiyo kasha yadamburwa nani zvadii zvikanzi vadambura kuti ipapo munda muri kuremondi medu tashi andaone kulenzi wakanzi ngawauye kulenzi chikota zotoende kulenzi chii iwe wakanzi wauye kulenzi tikuradzei mukana kana muri kupukana nani nazvo vanhu vekulenzi andatoenda kuegenzi kakati ndifonerewo munhu zvokuti ndimusungisa zuda inebha yangu ndikutomutsvaga kuti ngaauye titaure kana pasine zvaasi kunzwisisa anzwisise asi kana wadambura waya yamhosva ngaudzore waya zvayanga yakaita ini semunhu anoona nezvepo ndobvina kufonerwa ndavati vakudini vakugadzirisa ngakaiva zvinodini hazvina kushaya asi munhu iyeye ngaanditsvage havana kunditsvaga kusvika nhasi zvekuti mombe dzakadya handitozivi nekuti handinombera nakuzvinzwa handina munhu akambotaura kuti kana munhu akamboti pendakambosvika pamunda zvinzi mombe dzedu dzadya kamombe dzani taitoudzwa mombe dzonzi mombe dzedu dzabatwa handiti dzida kuya ndotoende totaura nawo zvokumana mombe dzabata mombe dzadaitoripira nazvodini zvopfuura nguva yachoyo vekumavhileji dzaitova tichidyawo medu nekuti panhu papaka open dzotodya ngoita mombe tadyirwa nemombe dzakatoda kumana chengetai mombe nguva yacho iyoyo handina zvandakambonzwa kuti mombe dzedu dzambodya mawo kana iwo kumbotaura kuti mombe dzenyu dzazodya ndatoshamisika kwangu yamasamanisi ekuti kune mombe dzakazombodya zvandisina kumboudzwawo indoendako kanga kamwe pamwedzi asi kubva nguva yacho iyo kusvika izvi ndasitoitwawo zvakunzi nekuti kune mukohwa waita waderedza saka zvakakonzerwa nemombe dzenyu dzandisina kumboudzwa kunzi dzacho ndoteeresa iyo madali kaanchana ndofunga mweya yapa ndikuona ini munda uyu ndewani nekuti pane nyaya mbiri dzekudya kwemombe mumunda mako iwe uyo ari kuti iyo munda iwo ndewangu ndekuextenda waya yake achienda mumunda menyeni munda iwoyo ndewani ane mapepa emunda iwoyo ndiyani ndotangira ipapo panoda kuti iwe une mepe yacho here iye kulenzi iri kulenzi unokwanisa kundotora kana mepe yacho toti mapurisa aende anoestablish kuti pamunda mepe yenyu inoguma papi awanenge watuye kulenzi wanoenda because iwa vanoti mepe watipi munhu tunoendesa kuna chakadaro mepe inodii inopuwa kana paine nzira dzinoita kuti waibudisa handiringai ari kumbiri robert ari aenda kwachirema aenda machirema aenda nawane wozi ndiyo anoenda anokwanisa kuenda kumunyu taida kuti tinyore tsamba iplot nambani plot number 10 tinyore order yekuti mepu yenyu ibude mumepu dzacho dzibude ipapo nekuti inini ndine maploti andakapuwa
pauya vanhu vachireda kumba kwangu pandapuhwa kwangu paya ndakapuhwa maploti about 3 or 4 andakakumbira kuti ndiise vanhu vangu vemudhuze vanonditenderedza kuti zviprotect uye madzimambo ese achienda muchigwa akaenda aine vanhu vacho. Saka chaakuita uyu mhepo yake anga aine purazi rake rinoganhura nemhiri haribiri kumhiri kwerwizi iriri kumhiri kwerwizi ndi maploti andakapuhwa ndo atakachizopa mukwasha wangu kuti wagare vari muichi dhati area yangu yandakarequesta kuti ndiwane vanhu nekuti ndakandine vanhu vakanga vari hostile munguva yacho iyo. Saka wagara kwenguva yakareba chatosara kuti tichizoti takareka tirejeste kuti vachipuhwe mapemits avo and so forth, but ari maplots andakapuhwa inini kuti ndiise vanhu vangu. Saka they are now encroaching into that. I think vanachitida kana vakandobhadhara mari ndokupuhwa vasingazivi kuti no maplots andakapuhwa ane plot yake iri kumhiri haidi badariki kumhiri kwerwizi. So that's the area ine dispute. Saka ndoda kuti andotore map, then map yotiestablishira paakadii pane nzvimbo yake. Saka we postpone it, Robert auya onyorwa tsamba kuti tindopuhwe wati plot yako plot yake number 9. Okay, then so that so adjuna ndokudaidzaitaa techi ndokuti zvipere nyaya yacho ipere. Okay.